Mazidani zimatani wanani ana babazara mari zimatani wanani kama bani babazara kasudani right mom abantu bakomplain nyaya maka kumanda itu kwa banda chekutanga tachinoda kuti muzive zviri pamutemo kuti mambo anosunga mubereki anenge akundikana mari yechikoro kubva kuna minista wechikoro. Tiri madzimambo musi wacho iwoyo pamusengezi high school apo maticha kana kuti maheadmasters ndovakanga vane musangano wakanga uri ipapo province rese rino vachiudzwa kuti munhu ane mvumo yekuita basa rechikoro chimambo ndiye ane simba rekusunga mubereki anenge asingade mari yemwana wechikoro. Mari yemwana wechikoro yakafanana nenzara. Nzara ukasatodya chikafu unofa. Saka kana tabereka vana vedu zviri pamutemo kuti tinofanirwa kuita zvese zvaanofanira kuitika newe semubereki wake. Kushaya kunovepo handiti, but tichiratidza shungu dzekuti vari kumbotirana. Imari ipe temu yamunobhadhara kuchikoro $30 patemu kapa. Ukaona munhu waita 250 US mari yechikoro, makore mangani usina kubhadhara chikoro? Saka hatitendere zvinhu zvakadaro. Ukaona mubereki angodaro bedzi patodiwa patoipa. Ngatimanejei kuti kana zvikaoma zvikadii panonopera gore ndinofanira kuenda pedza mari yechikoro chegore ripi iroro. Nyange ndikatadza kunobhadhara January ndapakati ipapa ndinofanirwa kutoposa kuziva kuti hazvina kwazvinondisvitsa tikangoregedza kubhadhara mari yechikoro. So chekutanga ndoda kukutendai kuremekedza dare rinei rakudedzai kuti uyai titaure nyaya yechikoro. Imari iyi kubva musi wamaona masamuel edu yamaanayo yamuti toda tinobhadhara chikoro. Makatoita zvakanaka. Mari yenyu yechikoro yekubhadhara school fees hatiide kunezo, hatiide kunezo. Handiti ndiri kutuma mupurisa wangu zotora marekodzi evanhu 20 imimi mauya kuno neavo vasina kuuya kuno, ava vane mabhiri angu vandaisvamba. Handiti kusvika tapedza nhunha dzese, anofunga kuti ane huroyi, anofunga kuti ane chii panhau yemwana wechikoro handiseke. Papingwa apo panonzi papingwa paMayflower apo pazvikomboni apo havana kana chekutaura. Pane classroom isingapindike ipapo
hautsike izvo ndiri kupendesa mapurisa angu kokeni manje yekunotengesa zvinhu kune mubhedha mawadhropu chii handina basa kuti munarushara chivata pano. Saka imimi mauya kuno muchaita laki rekuti munoda kuronga neni nyaya inokubatsira. Handiti vanhu vakasungwa kukaenda kudare kwamama munofanirwa kunokomplaya kuchikoro. Chikoro choisa pfungwa yekuti patakaisa vanhu ava kwamambo vakumanaka takazouya uyu akauya ne$50 uyu akauya nechii uyu akauya nechii. Handiti moendesa kuchikoro. Ndichataura naye paraiwa izvozvo kana ndapedza kuti ndiri kuuya ikoko imimi makadai muripo 7 pavanhu 20 18 venyu vanochema muswedzero pandokuudzai. Izvozvi ndiri kupesara ndichiitisa maLC kuona sekitari wako ekutora zvinhu. Handina taimu yekugosora kuti kunyengetedza munhu kuendesa mwana kuchikoro, hatina. Saka imimi zvinhu zvikaome zvikaita sei, but hazviome pekuti tisarende kuti ngazopundikana kubhadhara mari yemwana wechikoro. Hazvibude. When you grade 6 7 form 1 kusvika paform 4 ndokunzi aedzesera kuenda kuchikoro mwana kutraya kwete kuti aenda kuchikoro. Saka muchitori netask yekuti mwana iyeye anofanirwa kutoenda kuchikoro for the next 5 years. Handiti for the next 5 years under what circumstances anofanirwa kutodii kutoenda kuchikoro. Saka tikakundikana kunoku hapana kwateti chienda. Handiti makarobhadhara $50 kuchikoro. Handiti makanga mune mari 120 $70 kuno kudare mabhadhara mari aita ataenda nayo kuchikoro $15 ngadai mari $65. Handiti atidi kuti mutozoita kusungwa nedare ramama kuti bhadhara $35 kudare kwamama, wabhadhara $35 kudare kwamama, iwo kuchikoro uchitori nechikwereti tinoda kutore $35. Handiti wowedzera nemari yauinayo wonobhadhara kuchikoro. Mukanobhadhara $5 kuchikoro mondiudza kuti ticharamba kutambira $5 kuchikoro. Muzvione kuti zvinoitika izvo. Vanongosara vachiseka kuti mai havane shungu vabhadhara $5 papinda $5 imukabvisa $5 uyo $5 mune $35 yasara kupi kuchikoro. Handiti regai kufunga kuti mari kana kuti zvikwereti zvamuinazvo kuchikoro munokwanisa kuzozviunganidza kudai. Paunonoti wakunganidza 150 yako kwasara $50 kuti ite $200. Handiti mobva manzwa kuti sekuru vaye vanga vachirwara kusanyati vafa. Handiti wotora mari ya wakuenda kupi kurufu, tsvaga mari yekurufu kana rwauya, kwete kuti utorerwe mari yako yagara iri mumba nerufu. Hauna kuplana every cent rawabata ukangoona mari yako yangobva yapa $5 $10. Handiti stationary inonyorwa kunzi wabhadhara $5 wabhadhara $10 wabhadhara chii kuchikoro haisi yenyu. Kana ungaona $100 ukabhadhara $10 kuchikoro wasara ne90. Handiti kuratidza effort iyoyo kutaona kuti hamukundikani. Mari yechikoro haivako nemunhu wani, panenge paine vana 500. Handiti mabvisa $10 pavana 500 chikoro chine mari $5,000.
achivake here chikoro ne5,000 chinowana zvachinoita muchitsvaga mamwe ma$2 kwete kuti tibva tabvumira kuti munhu anoita chikwereti che$200 something pachikoro makore 2 munhu asina kubhadhara school fees. Tinenge tarelax. Saka ndoda kutanga nevava musiyamwe wachipindura kuti vane mari zita redu ndiani mobva mandudza chikwereti chavo. Zita ndiani? Wongani, mombe, mumba. Mune vana 2 Chituva 210 umwe wacho nane chi umwe wacho ndandamisa kumabhebhanga kupei sei mandipa mabhebhanga wayo kwa anga ari mama chakasema kuwana masisosere mberi zvino ndimaizuliwa chisosere baba 210 2 years kusina kubhadhara. Munomwa doro zvanjanja bhuru nduda 1 museyamwa nduda kuenda pana mumba ane 210 umwe wacho ane chii mwana wako 250 so it's 500 ukaona chadaro wakutokundikana because mazuva achinoramba achidi ukangorelaxira chete kuchikoro ini ndainetseka kuti vanhu vanoita mbiri yekubhadhara mari kuchikoro vaiva sei hadidi ndikasvika kuchine ngundu kune vangu ndoona kuti ko ndikadzokera nemari ndabhadhara 1 temu iko kune mamwe matemu andofanira kubhadhara ko ndikabhadhara ose itoenda kumba ndisina mari kungozvijaira kuzviita kudai 1 time handina dambudziko. Mwana pano unotanga kuvhura chikoro neni uchitangirana naye kwete kuti kuzviwana chungu handidi isusu tinobva tatoenda papurandi peji kumaona namambo avo havabhadharire vana zvikoro so 460 inouya rini kuchikoro. Isusu kana kuri kwedu kuno techitokuudzwa kuti pane mombe nehwai nembudzi mbudzi yedu kudare $50 hwai yedu $100 mombe 300 saka tikadzibvisa kuti 500 kana kuti mukoo chimwe 300 inobuda nemakwai 2 kana ndauya kumba kwenyu manje chese chinofamba. Vakamuona mupurisa wangu akauya kwamuri aane mota pai hamusunde kobaya mberi kwezipa ratinovapa kana nguva yakwana hamusunde. Chandatenda ndechekuti mauya kudaro saka ndoda kukupai njere inini handiti yekuti sevanhu vauya kudaro ivai mabhadhara umwe neumwe wenyu pamauya $50 kuchikoro ndokupai 1 week rinotevera rese kudai kuti risazokutongai pamwe chete nevasina kuuya. Ndoda kukuitirai payment plan yenyu yakanaka. Ndikaudzwa kunzi kuchikoro timu iri ndokuendesa mazita acho vabhadhara mari yavo $50 svondo rese handiti toronga futi neni iri kurwadza sei mari kuitsvaka inorwadza handiti vatotovavarira chikwereti mukaona chanosvika ku$400 something igrade hani vana venyu grade 5 ne6 hatikundi kwachakunoenda ndekokuti vana vaya vari kunosiya chikwereti kuchikoro negrade 7 vachibva apa vachienda form 1
mwana anoenda asina transferring letter kana kuti mwana anoenda kuchikoro achisiya chikwereti pane chimwe chikoro mutemo hauchitenderi. Andimapanzwa varume kutaura nemi ndogona kunge ini wangu anotoriwo nacho chikwereti chikoro handiti but kana nguvawo yekutongwawo kwangu yakwana ikoko ndinofanirwa kunotongwa ikoko ngauna kubhadhara mari yechikoro ndotsvaga plani yekuti ndofanira kuitei ndibhadhare chikoro. Ndanga ndichifungidzira kuti zvamauya muchitakafunga kuti kuchikoro hatibhadhara tobhadhara kuno mune mari dzacho kuti ini ndauya nemari yakati ini ndauya nemari yakati ndinini ndauya nemari yakati. Sekretari wedu anyora izvo kutora mupurisa wedu uya akambokufungai uya wodi woendesa mari kuchikoro mopiwa marisiti enyu. Saka mauya kuno kuzopa mambo mari yedare yechikoro iyi haina udini. Saka ndaikumbirisa kuti kunosvika svondo rinouya rapera ndoremusi wa1 kusvika muFriday tinoshanda neFriday ndozuva refu. Saka kusvika musi wa6 panhasi 30 kusvika musi wa6 umwe neumwe wenyu pane mimauya anofanira kubhadhara $50 kuchikoro. Handiti tazvinzwa Apando matachikumbira kuenda mani Tizo zikuya kwataita mambo kuita kuita sana ndikumbira sina taito kokumbokwereta muchienda kubhadhara kuchikoro. Tuna syndrome in flight. Terrible people free handed. One of the says that we will go to the field. Logo tu wasisi logo tu mwanangu. Unaona mabandi alikuti. Na leo unayopeleka. Tuzichira kwa katika nyama. Kwa mwanangu kuzichira. Anachira kwa technology. Anokuendera technology. Nochunguzwe okupanda. Iwo wakachemberwa nokusabudiswa mundevamo. Mwana wako anenge kuti mundevamo. Muzukuru kudaisa kuti mundevamo vachisiwa neteknology. Mambo akuedza kubatsira kuti vana venyu ngavasimuke. Nobody should be left behind in technology. Unotorwa kusambaro kuti ndashaya mari kubhadhara mwana choko. Asi wakaziva kuti kurana nawo zvakasimba. Zvaremana. Ndozvoshandisa vaimwe. Ngatiendei pekuti chiratidzo chakutanga. It's an order from the court. Then staying measures will be taken against you kana matadza kucomply nemutongo ndikutobvunga kuti mutongo wanditotaurira imimi 7 vanhu muri pamberi pangu uri laita pane wamuchaona pane vanhu vasina kuatenda kudare kuno kwavo. Kana asina kuatenda kuno kudare aenda kunobhadhara mari kuchikoro chikuda mari yedu yedare kuno. Zvino mari yedu yedare tunoita tinongotakura pikapu yakanaka nditika tosvika tichitora tega apa chese chinofamba tikatogona kutoverenga kuti 1 2 3 4 haatetifabi yakwana chiwedzerai dzimwe 2 dzedhizili. Imi munobva papi chapi chaipo kumaarea kuya vamungu ndobva kutamburi pakatsuro munopaziva panonzi pekwachoka vari kuzhamba izvi ndakavarovera mombe 2 nemakwai nembudzi nehuku handiti
tinotora kana takonana tinotora izvinhu zvamakatiningira hamusi memunhu zvamukuona vana havachanzwa kufara pamusuwo hapana kana chinomboti nye zvese zvatorwa namama kuti vaende kuchikoro tingadaro tinotakuvadza kuti maraitsi avo vanoda kunzwa muisiko wacho wonzi zvinhu zvenyu zvakatorwa namavo kuti mubhadharirwe mari kuchikoro havambofara kuti kubhadharirwa mari kuchikoro vanoti mamba akatora zvinhu zvenyu saka ndaikumbirisa varume nanamai makatonobhadhara $50 handiti yesu masanga yatotitumira zita renyu vakatouya kutobhadhara handiti chiregai kumira mukangoona muchifambirana netemu yechikoro kuti temu ichivhurwa mabhadharo 3 months dzemwana kuenda kuchikoro umwe mwedzi anenge akazorora handitika mozvipa tasi yekuti $35 mwedzi wese vana haakani achingovhura chete mwana wangu ndatodi ndatobhadhara mukangorelaxisa chete nechikoro mapesani handiti makona mukangofananidza nzara kuti munhu ukanzwa nzara hapana asingasumuke paanenge akagara kunotsvaga chekudya handiti ukaramba wakagara panzvimbo 1 unodi unofa nenzara saka ava museyamwe motinyorera listi ravo $50 kusvika musi wa6 tozotevera taakubvunza ningi mungu akabhadhara here mari kana vana vako vari $200 kana ari 1 manyai vakomana manyai tibhadhare mari dzevana dzechikoro ukaona mwana achienda kuchikoro wonodzorwa naticha unzokera kumba kana uine basa pamba wototora basa pamba uchimupa mwana iyeye hakuna chitema chinodarika icho yakunoenda mberi kwemundo panguva yekuti vamwe vari kuchikoro uri kumukudzisa ukumukokeresa moyo mangwana ari kubvunzwa ko mombe yedu yakaenda kupi yakatorwa namama sei kuti muende kuchikoro haakufarire mwana chengetai mbudzi tatenga mbudzi yenyu nhasi tumazuva tushoma shoma dzaa3 dzinobereka 2 vana muchaona kuti kuenda kuchikoro kwavo hakukweretsa mbudzi 1 patemu mbudzi 1 patemu vatopedza mune vangani vanoenda kuchikoro 3 baba varipi varipi enda navo vana vangu muchisiya rombe chinoita kufara kwokusasanako richimwa nekugocha riri kwariri imi maakushupika nevana vana vanoda kupuhwa custody yakakwana yekuchengetwa kusanganisira chikoro nodzokorora kukutendai nekuuya kudaro kwamama kunokuuya kuzofanana mazano nezvikabatsira handiti ukamboerekana wangofunga kuti ndazvokundikana mazvobeiwanewo mwana atosara achatoenda kuchikoro atoipa handiti saka mosaina mapepa edu ndomirira kunzwa maresults handinoisa pakona pamazita enyu kuti andatumira kuna headmaster kuti vanhu ava kusvika musi wa6 vana vavo vanofanira kunge vabhadhara $50 umwe neumwe
muchiita maLC4 yevasina kuuya kudaro. Mutemo weSamuel order number 1 unotaura kuti munhu kana adeedzwa kudaro namambo akasauya kudaro asina kutenderwa nedare rake anotongwa asipo. Kuchifevherwa aripo. Saka pandiri chizvifevhera maLC4 mushure manje varipo 30 vanotochema bidzi. Hapana asingachemi, vanotochema bidzi. Ane 200 unoona mari yake iri 400 something nemaposta amapepa. Pakadzowo chimiro chakaita nyanzi. Saka museyama musi wemanje kana tiri vapenyu tinenge tichitotanga kuita maLC4 avo veavo vanhu vasina kuuya kuma toinda nawo paya pamusina kuuya kudare paya. Dare rakatonga kuti bhadharai mari yechikoro nemaposti avo. Mupurisa wedu akauya kuzokusevhai maSamuel anoziva pamba peumwe neumwe. Kana maa mune garikuni mune huku dzinofamba endai mutengese huku nemagarikuni wayo. Mari yamawana momhanya unobhadhara chikoro. So pane vamwe nevanhu kwanza. Madzimambo ari kubvira zvitorwa napresident not to leave anyone behind. Tikasiya mwana weduwa kuti azive zvechikoro izvi komutekinoloji anozopinda sei. Hapindi. Saka anogara nyika iyi ndozvinotorwa namambo komana hapana chekusema. Hapinde. Saka uyezve ndaikuona kumanzero madzimambo vavenga nenyemi nechimutsi pakurobata zvinhu zvenyu nekuti madzimambo